Gore demari pamusoro penharaunda yeGutu uko kwakanyura vanhu vana musi wechishanu manheru zvikakonzera kuti vabva vashayika zvachose. Izvi zvaitika kuChangazi pasi pamambo Mazuru kwaGutu paRuti Dam uko Coach Rambo pamwachete nepolisi yeSub Aqua vari kuenderera mberi nekutsvaga vanhu vakanyangarika mushure mekunge chikepe chidiki kanu chavakanga vakatasva chapidiguka. Pavanhu vana ava pane vaviri vakabuda mushure mekunge kwaonekwa musikana ari mwana wechidiki ndiye akawanikwa kekutanga. Vanhu vana vakawira mumvura pakaitika tsaona iyi. Zviri kunzizvo nanhasi uno vaviri vacho havasati vawanika. Kusvika pari zvino mitumbi yevaviri yawanikwa. Vanoti Tekla Rufu akawanikwawo zvekare nemusi wechitatu uyewo zvekare pamwachete nemwana musikana wechidiki. Kutsvaga kuri kuenderera mberi kune vamwe vaviri vachiri kushayikwa vanoti Modric Rufu naPeace Zvoushe. Regerai iye zvinezvi tinzwe hama dzemhuri yekwaRufu dzichitaura vari padhamu rinonzi Ruti Dam, uyewo zvekare tichinzwa kuti zvakafamba sei kuti mhuri idzi dzizosvika kusave pakati pedu nhasi. Totanga nekuti matambudziko kumhuri yevanhu vekwaRufu pamwachete nevemunharaunda. Regai tinzwe hama dzichitaura kusanganisira naSabhuku nevamwewo. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Ndini Sabhuku Rufu, ndiri pano paRuti Dam pakaitika dambudziko ravana vangu vakanyura mumvura nomusi womuBhowera Mambakwedza kuma3 vachienda kuBhowera kubhazi. Saka ndati mapurisa akatombouya vekuBhowera, madhaivhasi vakauya vakashanda mazuva 2 vakakundikanawo kuwana mabhodhi. Vanhu vakanyura ava vanhu vana, asi takawana musi wokutanga takawana mwana chidoko chisikana. Saka nhasi tawana mai vacho vatatovawana vabuda. Saka tatiri kuzivisei ndo situation iri muno. Ini ndini Sabhuku Rufu, vana vangu. Saka ndini ndakatanga kusvika pachiitiko ichocho ndichionawo zvaitika kuti ndo zvaita. Vana ava vaida kukwira bhazi vachibira mhiri vachienda kuBhowera kunokwira bhazi kuti vaite rwendo. Ndinofunga ndo mashoko angu. Mapurisa awa akauya, takaona, tikashanda navo chaizvo mazuva 2 iwawo, nemapurisa okuBhowera nakansela vedu vomuBhowera vapana go ahead nokwedu vokunowo MP weduwo namapurisa okuno vanhu vakanga vabatana. Ndo saka takangoshanda tiri mhiri kuBhowera, asi ndichibva muno tiri magutu tiri patiri. Ndo matawanikira zvebhodhi yomwanasikana watawana nhasi. Ndinofunga ndo mashoko andati nditaure. Uye tina Coach Ramba tinawo pano, ndo vauya kutotibatsirazve. Saka ndinofunga chiitiko ichocho titori pabasa rokuti vasara vaviri ava tinoti ndo vachiti kumboita keroni nebasa ravo iroro. Saka ndinotenda ndo mashoko andiri kukuzivisai saSabhuku. Ndini Sabhuku Rufu pano vanobva padhuze neparine shanga, tiri pano paRwizi, tiri kumaMazuru. Ndinotenda kuti ndo mashoko angu.
Panapa zvakaitika kunzvimbo yekwa Rufu kudunhu rekwa Chief Mazuru. Pana hanzvadzi yangu anoitwa Tekla Rufu nemunin'ina wangu anoitwa Modric Rufu nemuzukuru mwana wehanzvadzi yangu anoitwa Peace Zvoushe nechihanzvadzi chake. Vakanga vachiyambuka vachienda kuBhowera kuita kuti vanokwira bhazi vachida kuti vaende kuHarare. Pedu panouya makombi anouya ipapo, asi musi uyu hakuna kombi yakauya. Saka vakasajesta kuti vayambuke vachienda kunokwira kuti vawane bhazi pandiarima rinoenda kwaGutu, saka rinoenda kuBhowera. Saka kana vachiyambuka vanoyambuka nemvura padhemu vozofamba vaenda unokwira mabhazi. Saka muusiku imomo pavakanga vachiyambuka ndo pavakasangana netsaona yavakasangana nayo yatisingazivi kuti chavakasangana nayo chakaita kuti vabheuke nebhoti racho chii. Vese vakapararira mvura imomo. Takazodaidzwa takuudzwa onzi kwaonekwa mwana ari mvura akatofa. Ndo zvakazopa saini yokuti tizive kuti pane chaitika ipapo. Tauya kubva musi weSaturday, vanhu vakatsvagwa mumvura Saturday neSunday, masidhaivha achitsvaga, vanhuwo vachitsvaga manyuwa futi, asi hapana chakabuda. Pana Modric Rufu na Peace Zvoushe vachirimo mumvura. Ndo chimiro chatinacho kudunhu redu rino kwaMazuru muvhileji yekwa Rufu. Chiitiko chakaitika chiri kutikatyamadza kuti zvakambofamba sei uye zvada kuti zvidini nokuti zvatitorera mwaka mazuva akawanda. Kubva musi weSaturday kusvikira nhasi Wednesday tawana munhu, toti tawana vaviri nemuzukuru watakatanga kuwana. Toti tawana vaviri ava hatisati tavawana, Modric na Peace. Vachirimo mumvura imomo, saka tiripo pamvura pacho kuti tiindirire mberi nebasa iroro rokutsvaka kuti tingavawana sei. Makadiko mhuri yeZimbabwe, sitandoitwa Lenimo. Tiripo pachiitiko chinosuwisa chakaitika kuRuti Dam. Cho chakonzera kuti tirasikirwewo nehama dzedu dzinosvika 4. Shure mekunge vamukirawo kuda kukrosa kubva kuno kumhiri kwaGutu kuenda kuBhowera, vachinge vane rwendo rwavo rwebhazi. Saka runzi vanhu ava vakamukira makuseniseni. Kunovaiko kwanga kune mhepo yakanyanyisa musi uyoyo. Mhepo yanga iriko yanga yakawandisa zvekuti aikonzeresa kuwanikwa kwemawaves yekuti aizovadisturba mukufamba kwavo. Zvino mungu achishandisa inonzi canoe kana kuti godwa chiragwa pai. Saka nokudaro vakauya padhamu semazuva ese. Tinoziva kuti panogara pane vanhu, but musi uyoyo pakashayikwa kana munhu mumwe chete, yokuti kana pane zvainge zvazonetsawo aigona kuzongovabatsira hatizivi. Nokudaro vakangosvika vakawana transport iripo padhamu semazuva ese. Yokutora transport vakupinda vari 4. Vakapinda vakafamba zvekuti havana kukwanisa kunge vachibuda kunze kwemvura. Pinda kwavakaita vava pakati, kana vachangodarika pakati vakaafektwa newave. Chikepe chakarohwa newave chikadonera mumvura. Munhu wese aiva muchikepe akadonha nezvinhu zvese, mabhegi avanga vanawo akadonhera mumvura. Vaviri vakakwanisa kushambira vakabuda kumhiri kunova kuBhowera. Saka vabuda kumhiri, vana vaviri vakasara varimo mumvura. Saka vabuda varunzi vakazoona kuti vana vatadza kushambira ndokuchema vachitsvagawo help, but panguva iyi hapana akakwanisa kuvabatsira. Hapana kana akakwanisa kuvabatsira. Kubva varwadziwa kwakudzokera mumvura kuti vanobatsira vana vanga vasara mumvura. But hazvina kuzobuda hazvo sezvavaitarisira kuti zvichaitika. Hapana akakwanisa kuzodzoka. Kuna akadzoka neanza pane vaviri, mai nasekuru anova hanzvadzi nehanzvadzi vanga vakwanisa kushambira vakabuda. Vakatsakatikira mumvura vese. Saka nokudaro tiri kurwadziwa zvisingaiti.
hazvisi kujairika, hazvisi kutombotambirika kana kamwe chete zvavo. Saka nekudaro isusu taisatovawo kunoku kwaGutu, takatokwirawo mabhazi tikatouya kuti tinonzwisisa kuti ndizvo here zvishuwa zvaitika. Takasvika tikaona zviri izvo chaizvo. Saka takambosvikawo pane vainge vatibatsirawo from Bwera, vanova masidhaivha ikoko, vakauyawo vakatsvaka dzinoita 2 days, vakabudawo neanza yatanga tisina kutotarisirawo, vanhu havana kunge vawanika. Saka ndo kuzotokondaktawo vanoitwa Coach Rambo timu ravo, havana kutora nguva kuti vasvike, vakasvika nenguva yatanga takatotarisira still. Saka from day 2 up to day 4 or 5 nhasi vachiri nesu. Tinawo so far pawanikwa mumwe munhu 1, pane akawanikwa mwana musi wekutanga, akawanikwawo nemafishermen vaibatawo fish. Vakatoziita kuti tizive kuti tine hama dziri mumvura dzatisi. Saka so far pawanikwa vanhu 2, mai nemwana. Saka Coach Rambo tichiri navo vachiri kutibatsira. Zvakawanda muchazonzwawo kana zvichinge zvabudawo sezvatiri kutarisira, but vachiri kusecha. Tinotenda. Neurombo nekurasikirwa kwataitwa nehama dzedu idzi. Chinhu chekutanga chandinoda kutaura ndechesafety. Muchiona vakomana vachishandisa mabhoti aya, vanoshandisa mabhoti, ndinokurudzira yekuti vapota vachishandisa mabhoti aya vane malife jacket. Ungadai vanhu havangu vane malife jacket, tingadai tisiri pano. Safety, water safety yakakosha chaizvo zvakanyanya, nokuti unofanira kunge uchiziva kuti ndinofanira kuzvidzivirira. Chinhu chekutanga unofanira kunge uchiri wapinda mboti wopfeka life jacket, uyezve kudzidzawo kubhagucha kwakakosha zvakare. Ndine urombo nekurasikirwa kwataitwa nehama dzedu idzi. Pari zvino tichiri kuenda mberi nekutsvaga vaviri. Isusu tiri vakomana veSabha tinowanika paChangadzi kuManicaland paPechina. Chitiko pachakaitika takambodedzwa neBwera tikambouya tiri kuSeruko, tisu takambosecha tiri kuSeruko. Saka information yatawana hayo panapa yekuti avawanikira kuno, mwana akawanikira uko. Zvinoratidza kuti either vanenge vapushwa nemawaves, nekuti mhepo inochinja inogona kutakura munhu yoendesa kushenda, nokuti iri kuenda uko nguva iyoyo. Kana yachinja futi mawaves akuuya kuno inogona kutakura munhu younza kuno. Saka so far hatina definitely position yekuti vanhu vakanyorera papi. Asi tarisiro yedu nemacircumstances atakanzwawo sezvo pasina akaona zvichiitika zvinhu, tiri kutarisira kuti nzvimbo yazvakaitikira ndeye kusaidi rekubwera, nekuti ndokwakawanika hembe, ndokwakawanika bhodhi yemwana, and iyo kunoku kozi neperiod yacho yazvakaitika zvinokona kuti anogona kubva uko achiuya kunoku. But paposition yakawanikwa mwana nenguva yacho kuti vakapinda na3 mwana achizowanikwa na4, zvinoda kuti haana kutorwa nemawaves kwenguva yakareba zvakadai. Saka zvanhasi bhodhi yabuda ofisa vari pano vachatibatsira, ndio IO venyu vachakubatsirai kuti muchaita sei nebhodhi. Isusu veSabha zvebhodhi tapedza, taakuda kumboenda timbonoona kuti hapana here zvatingaona ikoko kudhuze kuSeruko. Panapa tichambouya futi tichiona kuti tifamba. Pasi chekuchandika kuzivimbisai ndechekuti mabhodhisi edu atiri kutsvaga maviri asara haachawanikwi pasi pemvura, nekuti atove kutobuda akukwira kuenda pamusoro. Saka chero tikaenda pasi pemvura hatiwani chinhu, nekuti ivo anenge apa neutral points, anenge ari pakati nepakati pekuenda pamusoro nepekubva pasi. Saka mabhodhisi edu likely kuswera kwanhasi kana mangwana tokwanisa kuwana mabhodhisi edu apa surface. Pachatichangoita ndechekuti timbosecha kuona kuti pana here ati akuonekera
pasafesi ipapo tiri pamusoro. Saka tibva panapa isusu tichambopinda mvura tombosechawo nebhoti nzvimbo dzese dzatiri kufungidzira kuti ndodzinenge dzavangange vakanyorera. Maita basa. Chiitiko ichi chakaitika mukupera kwevhiki musi wechishanu, uye nhasi kuri chitatu vachiri kuenderera mberi nekutsvaga. Vechikwata chepolisi abva akwa chati basa rekutsvaga richaramba richiitwa mangwanani emusi wechina, kureva mangwana, kuitira kuedza kuwana vasara vari kushayikwa. Mhuri dzakabatwa nenjodzi iyi pamwechete nevemunharaunda vemasabhuku Rufu vachiri panharaunda iyi vakagarira vakamirira nemoyo unorwadza sezvo kutsvaga kuchiri kuenderera mberi. Vesabva akwa vanokurudzira kuti kunyange muchikwira muzvikepe zvechidiki munofanira kunge muine malife saver jackets kuitira kuti kana pachizenge paitika njodzi iyoyi yekuti chikepe chinopidiguka hatizosangana nematambudziko ekunyura. Ticharamba tichikupai nyaya iyoyi iri kutungamirwa nevepolisi sabva akwa vaina Rambo, uyo ave kuzivikanwa nyika yose nekugona kuburitsa vashakabvu mukati memvura mukati menyika ino yeZimbabwe. Iye zvinezve regerai tirambe takateya nzeve pano paSly Media TV. Subscribe kuti musazorasikirwa neupdate yatichakupai pano paSly Media TV, tichikupai zviri kuitika kwagutu.